Makadi muri Zimbabwe pachivhitivhiti chedu zimwe chitiyapo patinokupai nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo pano tine nyaya iri kupisa mastreets esocial media. Tine leaked audio yatinayo pano yatoda kuti tikunzwisei mune Zimbabwe mugozvinzwira mega pasina kana chatabvisa kana chataspicer kana kuisa Colgate pachingwa tisina zvese zvataita zvakadaro. Ndoda kuti munzwe mutudzewo mufungiro wenyu kuti imimi panyaya iyi munofunga chii. Tiri kutendai. Zvino pakutaura kwangu, sorry, I've been cut out by a call. Ndanga ndichiti ivo verudzi rwechibumbwa, verudzi rwechinyasa kumusha kwavo ava havana tsika handiti. Izvi zvekuita hono hazvisi mavari. Hatisi kuvapa mhosva, ndo zvekumusha kwavo handiti. Zvekuti munhu womurume anotiza musha wake, anoenda anonopotera kumukadzi, mukadzi anotenderwa kuita kungozvara-zvara. Ndasazvara nasamanyanga mangwana nemhofu, kuswera mangwana nasamaita nagurundoro abereka naye futi vana. Makuswera mangwana kwacho kuonekwa namoyo ana dhewa. Muri kuzvifambisa sei tete? Pachinja futi akuonekwa ana mukanya pamukadzi wani. Zvekuti vana vanenge vachikonzi vana ndeve murume ndeve mukadzi nekuda kwekuti misanganiswa. Havana hanya nazvo. That is why makatasa iwo kaiwaya babwida. Iro bwidi guru iri Robert Mugabe. Raingoti namai vangu bona angasingambotaura zvababa wake. Kuna musi wani wakambotaura kuti nababa vangu matibhiri. Kana zvatete waka aingotaura zvamai wake zvasekuru wake anga asingatauri. Vese ndo zvavari ava. Ndo zvavari. Iko zvinezvi nyika iri mumaoko ekayeyo ava. Mabwidi nemabumbu aya. Anenge asumudza musoro zvinonzi ndamburai musoro. Ndakuudzai ndakati wose vakange vari kuMozambique vakaramba kuti hatitongwe nemabumbwa nemabwidi, they were killed. They were murdered. They were killed. Vakapukunyuka vacho hondi yapera vakatevererwa. Vakapukunyuka kuZambia ku Zebra forces. Vechindevere vaiti Zimbabwe inoita irwira hondo haitongwe nebwida haitongwe nenyasha. Vakatevererwa vakapondwa vakaurawa. Nasi Mandevere anotya kuti abatane nemashona. Because mabwida acho aiuya achizvitonge mashona. Bvunzai mashona ese. Every shona he will tell you kuti ndinoritya bwidi. The Shona people, they've been silenced to dead silence. Mashona ese, they've been silenced to dead silence. Nemabumbwaya, nemabwedi. Zvinatiri kuti no more silence, no more dead. We are already dead. Hatichadi kuona bumbwa pamberi pedu. Hatichadi kuona nyasa pamberi pedu. If they want to stay in the country, maybe kana vanhu vaita referendum. That is not for me to decide. I don't decide that. I don't decide that. Because kuna kuita vangu voti saka iwe uda kudzinga mabwidi wewe muZimbabwe. Vanhu vanoita referendum. Ndo vanovhota kuti mabwidi budai kana kugara muZimbabwe. Vanhu ndo vachadecide maZimbabwe. But vachidecide mabwidi munobotanga mambodzokera kumusha kwenyu. Referendum ichiitwa imi munenge muri kumusha kwenyu. As I speak now, wakaenda kuZambia kune maZimbabwe ari kugara mu refugee camp. But Zimbabwe kuno mabwidi ari kutonga. Mabumbwa ari kutonga muZimbabwe. But wakaenda kuZambia ku. I was there in July. Gore rino ra 2024.
I think makaona mavideo yangu nemapictures ndiri kuZambia. I was there. MaZimbabwe vari kugara mumarefugee camp. MuZimbabwe vari kufamba achiita kuhwanda mapurisa muZambia. Kuhwanda mapo wakabatwa kurefugee camp or you are deported. PaZambia apa. Neiwaya mabumbu aya. Ndiri kukutaurirai. Ndichiti chimutemo chavakaisa ichi ndeche makaudze imimi varume vese muZimbabwe hakusisina murume. They have been silenced. Mandevere imimi majiti imi mandevere hama dzedu chaidzo. Imimi mandevere makafanana nesu mashona. We have been reduced to nothing. Ndoda kuti mundevere wese azvinzwe. Imimi mandevere nesu mashona. We have been reduced to nothing. Nawo mabwidaya. Nawo mabubwe kuZambia. Mundevere anenge achingoti mashona. Mashona anenge akaudzwawo nemabwidi waya kuti aya madzvita aya vaikuponda vaikudii ndo madissident. We have nowhere to go. Ndokutaure zviri paground. But no more of that propaganda. Haisisiko. Kunyangwe ndakaita tsaona ndemotokari ndakafa. This truth haifanirwe kuti ife. Handisirini ndakati nini mabumbwa nemabwira afane kutonga Zimbabwe. Makomrade akarwa hondo. So I am upholding the standard, the stance, the faith. Vakadzimbara vakapera kufa nanhasi mapupa emazipra forces vakarwira kuZimbabwe ari kuZambia uko hakuna one akaunzwa muZimbabwe because vaizviziva mabumbwa aya nemabwiri kuti tisi tauraisa mazipra forces. Vari kuMozambique, kuTembwe, kuChimoyo, paNyadzonya nevamwe vakaponderwa kuTanzania hakuna one ari mapupa akaunzwa munyika yeZimbabwe. But dzimwe nyika dzese dziri kutora marangwa emasoja avo. Recently kuSouth Africa vakanokukurana nemasoja anga ariko akafira kuZambia neakavigwa kuZimbabwe nekupi kuti adzoke kumusha. Ndiri kukuudza, we must fight this. Vari kubanyika. Unonzwa munhu achitaura achiti dai hurumende yati munovakirwe chii? Hurumende iyi ndiye manyasaranda nemabwedi. Inokuvakirei chii? Gore rakapera vakandesa 300 metric tons dzechibage nemagaba emukaka, 10 kg eshuga pamunhu, eflour, magaroni emafuta 3 pamunhu 1 kuMalawi. Gore rakapera 2023 nemari yeZimbabwe at the cost. Asi maZimbabwe vari kufana nzara from Matebeleland to Mashonaland, from Manicaland to Kariba. Vanhu vari kufana nzara. Shamwari dzava maChina iko zvino zvada kubaya vanhu majekiseni ekuuraya vanhu vachiti hanzi kune monkeypox. Munhu akaenda kuSouth Africa ndoko akabva nayo. South Africa kune monkeypox. Munhu akaenda kuTanzania, vabereki vake vanonzi vakamboenda kuTanzania, saka vakangobayiwa chete. Muri kupera kufa imi. Kana vachida kubayana ivo ngavabayana ivo mabwidi. Kana vachida kubayana majekiseni anokupengesa brain ngavabayane ivo mabumbwa. Musabvume. Make sure you don't agree. Musabvume zvinhu zvese zvinotaurwa neredio yekuZimbabwe neZBC ndezvechibumbwa izvi, ndezvemanyasa. Vanenge vachinyepa. Vada kukuuraya iyi. Right, ndofunga munhu wese ari pano azvinzwira ega nyaya ichitaurwa naChairman Chief Judah. Tinokutendai nekuona kwamunoita pachivhitivhiti chedu Zim HD zuva nezuva. Tinokutendai nekutsigira kwamunoita nguva nenguva. Musakanganwe kusubscribe nekuti kusubscribe mahara.
tinotenda muri Zimbabwe.